So where's it from? Pajecha, ndokwanda chikwepa pamajeez nangoshika ndakatensa pazengeza pamagrosa pamagenga. Amana, inini kana ndakura ndinoda kuita minister. Aiwa papi ndindatanga plus ndini mukuru sasa ndinoita minister. Amana ndozvo zvamungari izvozvo tese tinogona kuita maminister tikatoshota, but inini manje ini ndine ndi minister of finance ndine tine bag. Bag unenge unaro but rinenge risina chinhu. Hausati wanzwa kuti nyika ine zvikwereti hobo plus mari yaveko iko zvino yave yemumhepo chete. Anafa munonyebedzera vanzi munoziva apa musikaketi mari yenyika haizopere zvodaro. Mari yemadokta mari yecyclone iyoyo inogona kushayika, but mari yekuflya mari yekutenga majagwa nemajigis iyo haiperi manje. Mari iyoyo haitombofeka peri. Manje inini ndinoita minister wepfuti. Minister wepfuti? Pfuti dzakambouya papa. Saka uda kutoita musoja? Aiwa ndoda kuita munhu anotuma masoja ndinenge ndine power rese. Manje ndinenge ndiri prime minister, nenge muri vapfana vangu mese. First thing chandinoita kukuisai mujeri because brains enyu dzakafenta. Hausi kuzviketa kuti vakadzi vakabvumidza kuti mabhosi evanhu rumirewe. Ndiyani akakudza zvekugotsi kudaro ndezvakudhara zviya. Even kubritain ariko wani tresame. Ani? Tresame. Handi murungu munhu wakutaura iye. Iwe unokwana papi? Kana uri sewe hako ibva wanyarara. Handiudzwe zvinhu zvisina basa nemunhu asina kugraduata kucrash. Ko izvo zvapindira papi? Handakakudza kuti takazotransfer here. Guys, handikotamba here. Kuma kuita sei? Vaboka kadress kakaboka. At least ndini ndakaribora kweiwewo unopfeka mapende ekubhero. Asi pete yakaboka. Uplands chaja luva chinobatisa cause my Jesus ustika zvinomakisa Pajecha boys chinopedza dzedzereka amanda kangoruma chikwepa paepwell sane nokwada chikwepa Heathcliff nokwada chikwepa Field nokwada chikwepa